Damira pamberi pedera mabomudasa. Damira pamberi pedera mabomudasa. Yesu tukwati. Yesu zikutalo zezitukwati. Nganye pashabatwa nemoto. Nganye pashabatwa nemoto. Marani basiwa. Marani basiwa. Sema mfana. Pamusoro shumba. Ndokumbura dena nyaya. Nyaya yakamira yakadai. Baba alo. Vari kuziva baba Amos Nyamutondo. Ari kunzi akauraya Richard Mbere vanofenindi kuti. Saka zvadaro vanhu vekwanyamukondiwa vari kuti izvoni iye pachezvake ari kuramba kuti handina kuuraya, asi pazvakarongwa ndangandini. Asi zvakare kuti kana ndikabvunzwa kunzi nokuti munhu wacho akaurawa haana kuzooneka kusvikana nhasi, ari kunzi akafa 2008. Saka kubva ipapo haana kuoneka futi. Saka uyo ari kuti kana ndikabvuma kunzi ndikabvuma kuti takauraya ndichabvunzwa kuti bhodhi yacho ipo. Saka inini kune bhodhi handisi kuziva. Saka handisi kuzoziva kuti yakaripota sei. Vari kunzi kuti vakuda kupindirana, asi ava manje family yeava vakazouya kwandiri vakati isusu pane mwana wakashaika mufamily mavo. Saka akasiya ane zvaakataura maringeni nemufu wekumburi. Saka maodhiro aya manje ndowakazoya nawo kwandiri wachibva wandikudisira ndiri kuratidza kuti ava vane chekuita nekufa kwemunhu wekumuti. Saka zvadaro vakauya kwandiri vachiti kana mbuya tisabvuma nezvatiri kuona kufiwa kurwarirwa kuri kuitwa mukati memhuri yedu. Saka isusu tiri kubvuma kune mhuri yekwanzee kuti isusu ndisakadini takakanganisira. Saka ndidai muripo ndokandakabvutaurira mukati wasanganisei ndinovhura kwanini. Saka vauya, asi uyu ari kunzi ndiye akaita ari kuda kuti maodhi ari kuti inini zvakarongwa ndairepo uyezve ndikabvunzwa kunzi mutumbi wemunhu uri kupi handitoziva kune mutumbi. Saka ava vavada kutonzwawo kuti mungawabatsira sei kuti wabva waziva kune hama yavo. Kana waziva kune hama yavo then wozochitanga manje uchiti wachidini avo vari avo vekumhuri yavo vari kubvuma mhosva yavo kuti aiwa tatambura mwamufa mamusha mafiwa musha marwarirwa ava baba wakuramba avo, asi nezvatiri kuona isusu mhosva tiri. Saka ndosaka ndava ndizotobatsira kuti inase kujeka because havakunzi vanenge vakuita kuziva kuti ndimi akauraya hazvisizo. Ava ndo vakatoya kwandiri vachiti taguma dambudziko handiti nyaya because nekuda kwematambudziko nemaodhiri emunhu akafa achitaura nezvemafiro akaita vanhu vekumhuri. Saka tiri apa ndimureva ndimureva handisiro anokuuraya baba nokunzi makaura mambo takapamba tino kubata maoko emwana kwadu ndina mukoma wangu. Tabva ipapapo mukoma akasara nemuzukuru umwe vatananga kumba tiri munzira takasvika paparugumwe adoro padoro ipapapo papana vakomana vandagara nditi mwana udoro ndopapana ndichadhibvere ipapo. Saka vakomana vati ndara uya kuti mwesodo indanditombodinova kana mari. Richard anga aripo asi wanga wasumba padoro zuva racho. Time kuda unayo vakomana plazi pana anga akamira manje nombe anga akamira akati haubiri gomba baba. Hana kutaura zita remunhu angoti haubiri gomba baba. Anopozisawo mumusoro kuti haubiri gomba arikutaurani. Ndikati omwana ini ndakuenda because kwauda unayo kudzoka. Ipapapo po takasumuka ndakatobodona pamudhebhudhebhu kana panaona paziva. Ndasvika kuma ndikadya zvatarara ende ndakatorara zvokuti mvura yakanaya yese hana kuizwa. Zuva racho kwakanaya mvura imwe isingamboitwa. Mashure memazuva matatu ndakazova kuti tichadya kutsvaga. Richard kutsvaga vakaita takatsvaga tiri tese hatakatowanda.
takangozozwa kuti mbatya dzake dzawanika. Zvadaro mwana wamukoma wangu ini akabva mumba achienda kwatete, atafarika akabudirwa avananga kwaduri kwaakaenda kotaura kuti ndakaurawana nemwana wangu Amosi Namukondiwa naDhimisani kutaura mwana wangu. Saka uyu duriwe kwabva achifona kuna mukoma kuti nai ndikukumbirawo kuti musike kuno kune munhu kune mwana zvaari kutaura asi kunazozwisisa. Mukoma akabva aenda ikoko, aenda ikoko wakabva watora mwana wakabva naye kuna Mandeya. Mandeya uyu ndari kumuda panapa because ndiye akakonzeresa zvinhu zvese. Wakabva waenda naye kuna Mandeya ikoko, aenda naye kuna Mandeya wakasvika wakagara kwe1 week, wabva wadzokera naye. Wadzoka naye ndopatakazi naMandeya uya angaine mumwe hatata kusinziswa kuti endai pasabhu moripoti nokuti makanganisa maoko because tatauraya papa urawa mbudzi vakaurawa mbudzi yakadzi ikavhurudza. Kana yavhurudza mbudzi ndokuti unonga wakauraya. Saka mukoma akadira haina kuvhurudza, ini ndikadira yavhurudza. Zvadaro akadzi saka waonaka kuti ndizvo zvaitika. Ndikati ndazoona kuti yavhurudza. Asi saka kana zvakadaro mimi chiendeiko endai kwasabhu. Saka hainana kutoenda kwasabhu kwacho. Ndakati hatikwanisi kuenda kuripota kuti ndakakanganisa maoko ini ndisina kuurayaba ende handina kutourayaba. Waenda koko kwasvika wachidaidzira kuti takakanganisawo maoko. Mangwana acho kwakufuma kwakuita kwamuperi kuya takasvika mumba mavo obva watishedza tapinda mumba muya ndopa wakandibvunza ndikati ini handina kuuraya Richard. Mwana wangu akati handina kumbouraya Richard, nyange zvitati tese. Kana pasina zvomakaita kabatidzokera iyi wedu achabuda kana takadzokera pamba vanhu vanga vakawanda. Patachidzoka tadzoka pane profiti n'anga yacho Mandeya uyu ndipo akatanga kuti ndiri kumbira kuti titange tanamata. Tanamata paya tanamata ndipo akati unoziva here kuti kuona kunzwa kana kuita zvakafanana nekuuraya. Ndikati zvinogona kudaro. Zvakadzi saka ndo zvakaitika. Ndiri kukumbira Nyamukondiwa uyai kuno kwaenda pamba pamwe pa 2 meters kubva pamba pakuru. Pakatora bakatwa rake rakaisa bakatwa iri rakarovera pakati pemukova. Zvikadzi hapana sabhuku, hapana n'anga, hapana ishe anokwanisa kubvisa bakatwa iri. Ipapapo panomboita 2 days akandimutsa muhope akataura neni kuti enda wabvise bakatwa iroreyo ukate mutoireti. Ndakabuda kunze vandavhuma. Mandeya akanditaurira zvazvokuita fanira kuwhisper kungotaura kutaurira kuti enda wabvise bakatwa iroro uise mutoireti. Ndipo ndakaenda kovhomora musoro. Ndakada kuti vhomora wabuda musoro chete vanaenda kokanda mutoireti. Ndakanda mutoireti ndakadzokera ndikati
chasara ichi wanhu chachibanga vanhu vakutotya kana kudarika nepanapa. Saka ndakutora pinjisi hachachibati nemaoko bati, ndakutora pinjisi yekubvisa, kwakutora pinjisi yangu vandabvisa vandaisa pamusoro pemengo, vandati mukadzi wangu bva abvunza kuti ko maisa kupi, vandati ndaisa apa sei, vaionawo zvadaro. Apo takadzokera kune tapedza kutaura nekudzimaya, bakatwa iri mangwana acho takafuma hapasina. Saka zvakanetsa ndiyena ndunyaya kuda kumandeya kuti ndinyatsonzwa kuti kumandeya uyu zvakambofamba sei, kuti handi ndakabva ndarwara kubata uko ndakaita bakatwa. Zvino mambo apo takaenda kuHarare pakarwara mwana, mwana akarwara ndikambofambawo naye ndikanzi no maoko ako akachena asi mumba menyu mune ngozi. Tikaenda pamwe pacho kuHarare kwachiko kanzi maoko akachena asi mumba menyu mune ngozi, asi ndokwanisa kuigadzira mari yacho inge chidhura. Ndikati regai ndangu naye kumusha pamwe anogona kuwana rubatsiro. Takasvika kumusha naye ndokuenda takaendawo paimwe n'anga. Taisvikawo paimwe n'anga, n'anga iyi yakati ndikuona maoko ako akachena asi ukabata badza iwewe unobatwa. Ndikati kana ndichibatwa dzimwe nguva vanonga vakaisawo zvavakaisa, because ndikudaira kuti pamwe dzimwe dzenguva pano hama dzangu dzakauraya munhu vavasaidzira mhepa yacho mumba mangu. Saka inini icho ndaikumbirisa mambo ndechekuti ndaikumbira kwamuri kuti ndaizodawo kuti tiwane munhu anomutsarishari. Noa akamati Noa padoro ndiye akatobiri mukobvu muzukuru wekwamuri uripi Noa pana vanhu suzota asi uripi anofanira kunge ari kumusha anodiwa kamunhu anofanira kunge ari wari kunzwa arikubudirwa achitichi hapana ari kubudirwaba, asi kuti pane murwere anga akuda kufa. Saka murwere uyu asi akazotofa akasiya ataura pamaodhi. Maodhi eshe pana nawo aiti ndakaurawa ndiani, ndiAmosi naDhumisani naNoa naObedi Marira naPedzi Marira naDevhimberi. Saka ava vekufemili ava vanhu hama dzake vari kuti tine zvataona zvakawandisa ndikutora nezvaRichard. Ari uyu akarwara anokuti ndikutora naRichard. Uyu akaona unoona pane zvinoitika zvakawandisa nekufiwa mushamashamadini mafiwa. Ndosaka yekumhuri iyi yakuti aiwa isusu tikuzvimambosha nyaya ipairi ngozi sida kuti zvinhu zvibude unoenda kushungurudza munhu wako ane chekuita nechingozi not necessarily kuti iwo ndiwakauraya. Ndirakupa example yauya webhara kupemba yakupemba kupemba bhara rake ndo rakanoshandiswa kutakura munhu akadii aurawa. Asi ngozi yakazotanga kubuda kumba kwake kwakupemba iye asina kuuraya, asi bhara rake ndo rakashandiswa kutakura
munhu aurawa. Asi ndoko kwakandoshupa ngozi ikoko. Kochii chiri kuitika saiyo? Iwewe bhara rako ndo rakanditakura inini. Ndo rakashandiswa kuti takura inini ndafa kuti ndinorasa. Iwewe ndobvaona ropa pabhara rako. Asi hauna kuda kumbobvunza kuti ropa iro riri pabhara nderei. Saka nyaya yenyu mubambo ndeyekuti kana muri kuti zveshe hamuna kuraya, asi nyaya yenyu ndeyekuti you are the main witness kumazita ese ari kutaura kuti pamakaenda kudoro Noah anga aripo. Uyu mwacho ndiye nemataura Noah ndiye akati haubiri mukoma nani andisi uimidzi kuti imimi mufanira kutaura kuti iwewe pandakarongerwa iwe wakazvizwa kuti ndarongerwa asi hauna kuita sei, hauna kuita hanya nazvo. Kana pamaodhio parudzi iwo paitsvakwa vanhu paiona kuti vanhu vari kutsvaga munhu asikuoneka. Waifanira kutaura kuti ningi Noah naningi ndo akataura kuti munhu abudi chii mukomo. Ndo pane nyaya yanipo, ndo pane nyaya yako dzasaka unokona kushupopesa kuti iwe haumbona ari pahope kunzi iwewe ndiwe unoda wakastopa this thing. Ndiwo waifanira kunge wakastopa. Handi kuti iwe ndo wakadii wakauraya, asi nyaya yako ndiyo. Saka chiti kuti wanhu wamenchenwa wadhumisani Noah nechii wese ndinyorewo machii masitawa wanhu wese wanofanira kuuya panapa. Then wauya panapa mutodhila nevanhu vavo ndo pachabuda munhu chai yakaita sei. Hapashai wanhu mutaura kuti ari mbizi yanyaya because muri kuona zii yakaitika hazvinevi kuti hapana zviri kuitika mudzimba yo. Pane uri kushupika udarika zviri kuita pamba. Then iwe mataura mambo mati munoda stereki mandeya upi wacho ari kumandeya anozoti muprofiti. Iye tikamuona zvinobasa, asi zvatikutaura isusu chekuti kuti zvinhu zvibudeka munhu ada kuhapa akarasa chekukusoro chayo chinova chine chuma reason yekuti muende kodzimbi muende korasa bakatwa yakanga iri akati inorasa kutoilet reason yanga iri haana kumbotaura saka imimi wabvambomuka kuti zvadarota zviya zvandazwa munzeve ndo vatatoita kuita ndizvo ndakatoita bambo kaikaiti kutaura chokwadi bambo isati ndizvokunzenga kunzenga timbozengezirwa bambo munganzenga inyu mukadii mukaita zii bambo nyaya yemuiziva nyaya handizi maactions enyu bambo ari kutaura kuti mune zvinhu zvamamuri kuziva zvamamuri kutya because hamungati mimi bakatwa raenda kuiswa pakati parazari batisa hakuna sabhuku hakuna ishe hakuna ani anokwanisa kubvisa bakatwa i andizvomakataurirwa saka chakazokupei chiwindi imimi chekudzipura bakatwa iro chii ndiye ave kanitaurire mukurota hakusi kurotaba akatotasa kukuispa ari mai hatina makamuka bakarara vakutonimutsa saka chii akauya ipeseni anakuya nipeseni mawispirwa imimi babo mawispirwa imimi bakarara muhamatodzikarakatu utoenda kundaro bakakwaria utosvika kokuvhomora unovarara pakubuda kovhomora chipisi chavhuka kokana mutoireti muhamadzoka mumazva zimai pinjisi yangu iripi kotane pinjisi koudzoka kokakata ngepinjisi mabudisa kokuendesa pamusoro mangu mai kokubvunza kuti mari isepi reason yekuti mai anokubvunza yekuti mari isepi munozvanyezotoba reason yekuti mukadzi wenyu imimi maenda kuita secret yenyu imi yauya yakuiswa munzeve menyu asi mabva iko mukadzi wenyu yakubvunza kuti mari isepi imi mapedza muhavaenda kuti mairisa pamusoro pemangu munodharisa mumangu ati mapedza muhavaenda kunotarisa futi kuti richipo here pamambo paya what is your interest about this interest yenyu pachinhu change kuri paya ndavira kutarisa kuti richipo here kuti urakutarisa kuti padhuze nepamba aiwa imi mamufunga kuti raendepi hakuna kungoona chandakungoona achiri chokwadi bambo sei makabva maita imi orit pamakazotaisa umona haripo wamakataura kuti harisipo ndiani ndakataurira mukadzi wangu mandira acho makamutaurira mandira atinamutaurira ndiye akatitora aiwa koimbi sei musina kuita ini nekuti zvomandira yako huispa mukana munzeve menyu handi
sei musina kuzoenda kuna mandeya physical kuti kumandeya wakahwispaka zvawakahwispa ndakaita sei anokwanisa kuenda kuna sei asi kumuka makakwanisa asi kochitaura munhu wacho akakutuma kuti ndaita hamuna sei nanhasi haasati adzoka pamwe haasati ambotora nezvepakatika saka makakwanisa kundirwarisa makaziya sei kuti aritora pamango anofanira kunge atori iye akachitora makaziva sei kuti ndiye aritora pamango akatitora basi makaziva sei kuti ndimandeya waritora pamarisa handina kufungidzira ba bambo zvapakutakautitaurira saka mutori nokirabu yerusero handinaba saka bambo knowledge yenyu yerusero kuti tizoinoita kana wo rusero rwakuya iya kuiya rusero rwakuya bambo taurai mushi musapedzera vanhu nguva chamunoziva bambo taurai chokwadi ende maisa emphasis yekuti mamandeya ndaida kuti anga ari pano mandeya attachment yenyu namandeya imbori pape ndiye akaita kuti ndirware makazviziya sei ndakataurirwa kuti kunanga ndakaendera kubata kwakaitoita ikoko ndokwakaitokanganisa ubva madini kuti musarware vanaendawo korapwa akarapwa sei iye angati unofanira kana pana anonge arwara kana pana anonge arwara anouya kwandii makarapwa sei andakangorapwa zvekunamatirwa ngen'anga aiwa auya angati mambo ngasapedze nguva wanasambezi nyaya yerudi wako in as much as muri kuona zvikuratidza kuti zveshuwa mushamenyu mune chii mune nzi mune dambudziko mwana akatsakatira but malidzi aripo ari very clear arikuratidza kuti munhu pawanhu iwawo munhu akauraya munhu ari pakati pechii pewanhu iwawo saka chiri kudiwa ndechekuti hatiri kuita zvinhu zveguesswork kana zvekuti tishandise suspicion kuti uyu unoda chinodiwa pane chekuti kana iri ngozi munhu anohakwa anosumudzwa woiswa kana pane one-off werudzi rwake otaura ari pa ndakaurawa so ndini nanini ngozi inobva yekutaura zvese kuti ningi naningi yakadai ningi ndiye akazoita zvakati ningi ndiye akazoita zvakati then chinhu choita chii choita clean then mochitaurirwa kuti muripwa uri kudiwa muripwa wakaita sei then wakaita sei warikuti munhu uri papi zvese nokutoti bhodha haisi kuoneka iri kupi anokulidhai kuti ndakaiswa pakati zvekuti zvabambo zvekuhwinya ake zveusero hwinya amen asi I just hope bambo hamusi part of the people because you don't waste our time kana muziva kuti zvinoziva but chimwe chinonditi ndite very suspicious ndechekuti uyo akafariri ngomara akasakatika 2008 but if 2008 up to now bambo muchiri kurimemba munhu anga akadhakwa ari kurimemba mashoko ayakataura kuti hakubiri mukombo munhu akanga akadhakwa 2008 obva atodza kuziva kuti mvura yanaya yakawanda sei atanga nguva yapera nguva akatombodonha ari kusumuka pashageni ipapa pamudhebhudhebhu akatodonha futi asi chaachi kutondera pane zvese kuti haubiri mukombo anyway kuti kabatire kamuita shoko rokuti haubiri chii mukombo shoko iro up to day harina kubuda musoro menyu
and nepicture yavanhu vanga varipo yese neyakazvitaura munazvo izvo zvinofanira kutaurisa. Saka I don't know kumkomana wako here nhasi ari kutoipa navo saka makonfirmera kuti ari akupi. Saka kana wachida unokwanisa kubva wabatsirwa nemukomana ari kufana pana haisati ndimwe choice. Vanhu vanoita choice yavo, they make their choice. Toda kubatsirwa ndine ndiite zvakati. Anzani uyo ari anzani mukosanjera ari kuya ari kutsva ndiye ari kuya mukana. Saka anokwanisa kubatsira kuhaka mwamataurira naye vanapedzerana. Then from there kana muchina kuzikanwa moenda pane umwe wakandowanda unongotsvaga kwamaenda kana mukada chipingi kana kupi. Chiri important right now, you need direction, kuti mupiwe direction nemufi kuti ndini ndakawiurawa ndinhingi nanhingi. Then isu kana angotaura zvataura, then isu tochidaidza vanhu ivauya panapa tochitaura nyaya dzavo. And saka you make the decision. Chiite decision yekuti mumirira here mungoti wese wese mukomana wauya kana kuti muonawo aripo wacho whatever. Zvimwe nguva ari kunomukombosekera iye anokwanisa kubudisa here mufi, anokwanisa kubudisa mufi here ari panapa padhuze. Zvimwe nguva mukombosekera anogona No, handina zvitomuzivo unondozwa mubvunzei okubatsira izvo ataizoenda. I don't know, that's ndo kubatsira kwandokwanisa kuti nyaya iite seipe. Yes, pamusoro Mambo Mutasa. yes. Zita rangu ndinonzi Simba Mvere. Mashoko amataura taazwa, asi tichiuya kuno tauya takanangana nenyaya yekuti tasungiswa kuti isusu takapumha Amos naAndrew kuti ndo wakauraya hama yedu Richard. Asi pamaringe nekusakatika kwamukoma wedu neadvice yamapa tazvizwa, asi nepamusana pekuti tauya isiriyo nyaya yatanga takanangana nayo, ndaikumbirawo kuti taimboita maconsultations semuri. It's okay. Toona kuti Because nyaya yacho isusu chandinotaura ndechekuti pane nyaya yangu ndikuti there is someone who was there chinhu ichi pachakatanga and ari kuconfessa aita kuti zvishova chinhu ichi some of the people wari kunzi maita sei madifoma andii they were there and wamwe wacho ndo wakataura chii izvozvo kuzosvikira maite sei atsakati. Saka kana yanyaya yekuti deformation, yes they can do that, munokwanisa kushuwa for deformation, but inini ndiri kuti kuchiwanhu nyaya inofanira kuti igadziriswe. Yobva chokwadi chobva chazikanwa, yobva yagadziriswa so that kuti mukana makati ano isusu tadai ndika inombouya ngozi. Nichandoziva one thing about ngozi kana ikarara hayo musati maitanga ina kana basa nini, asi mukaitanga ikaziva kuti vanhu vaya vakunditsvaga musasamira. beni chechipiri chakumbirawo kutaura Mambo ndechekuti Amos ari kuramba zvinhu zvaakambovhuma. Kuuya kwawaita kuna Ishe akasike kutanga, iye Amos pamwe chete nemhuri yekwanyamukondiwa wakatomboenda kuna Sabhuku Nyanhete nekumusha kwedu, wakataura the same issue yekuti tisu tinobvuma, tisu takauraya Richard. Sabhuku Nyanhete akazobvunza iye Amos in person achiti handidi kuzonyadziswa kwamvere, ndipe rakazara rekuti kana ndikaenda handizonyadziswi, waakuramba. Amos akataura kuti zviro kwazvo ndini ndakauraya. Sabhuku Nyanhete vakamubvunza kuti vanhu vekwamvere vakabvunza kuti Richard tipangidze, unogona kuvapangidza here
Amosi akataura kuti ndinovapangidza nekuti takamwisa mutonera. Sabhuku waakataurira kuri kwawakaenda, Sabhuku Nyandete wari muno nhasi mudare renyu. Sungai Sabhuku akavhuma ndiye Amosi uyu. Vakanga vari pagrupu racho wese aikonjama vakati wese Ndiye Amosi nani? wese vakanga vari pagrupu ravo yese tikachiti zvakanaka isinde kutamudzira kuti takaita kutaka Amosi ichai takatsvanga nyika nekazvika remotika nemadhaka nemaposho tikadzikana hondi kuti guratiro mvura yakanaka tikatenderedza kuti yeso achine kuona richai uraiti zvakanaka isingaudzwa kuti tatogeza mapo takafara kwacho kusvika pamberi chokwadi wepamberi tasvika andipave vanyatetu vakaucheka ndikuyani akafara kwacho akati ndinogona uri kupautari kuziva mberi ani akachiti isikukichichite basa panapa tega tiri tega ndikaitini tikaidziwa mutungani uye zvaitani namukondiwa aichokwadi nyika yese yakatenderera tapana dheti rapiwa dheti takaungana vanhu haikona kutaura saka takuchanga mavhi achabudani ekuti ndizvo takaita bati handipaimaungani hapaichenezova panapa vanhu vakanga vakaungana vanyapamberi vese vakanga vabva penya vakanga vabva samueri hapaisva havani kupindura havani kudini vakaramba vanodini vakabva nyarara zavo takana namukondi vakabva suka hwai vakabva vaenda saka ndipotazvazvika kuti nyaya yacho yadini yamuka sematauriro yaite pababa iyo saka changa mberi mukonda yafundire aiwa nokuti akaramba akatwasisa yakasopera yakareka iyo changa mazvingataura uri pamunini wake Achiri panaenda kuzvasabu ndepekuti Amosi uyu ndivana totizvika kuzvitaura Sabhuku akavhuma pamberi paSabhuku ndizve handisina kabvuma anogara pamberi paSabhuku anogarira bvuma makaenda kudini vakatonimanikidza pamusoro chokwadi chinotaura ndiyo chokwadi chaandrew Nyamkondiwa muna 2015 mwana wamukoma uzhu wakangobva mumaseve kubva atiza zvaenda kuna tete zvamutsanangura abva asvika bva ataura kuti Amosi naDumisani makandiurayirei izvo hatinozwa izvo hatinozwa basa wakabva waenda kuna Mandela raiti korapisa mwanawo after 1 week wadzoka raiti Mandela akati raiti unganai madzibaba takaungana shuwa mumba imomo taungana Mandela akati torai mbochohombe takatora mbochohombe ikaitwa muchikuwa zvikanzi raiti wana baba wairi vanonga iwo wana baba wedu avo mukova mukuru wakadira makapu mairi kumbudziyo uyu bvadira futi mbudzi yakabva yavhuruza kazi right mbudzi zvayavhuruza uyu ndiyakaita basa kati hazvakanaka vanhu vakabuda zvikanzi mbochoyo ngaurawe yebwene nayo kwaSabhuku tatoda kuenda hati Sabhuku maimbo tiondire Sabhuku yedu Sabhuku rago zvikanzi usati kwaSabhuku toti Sabhuku rago ndimvere endai kwaSabhuku Nyandete kana masvika ikoko munosvika kutaura izvo munosvika muchitaura kana masvika kwaSabhuku Nyandete munosvika muchiti takashaisha maoko uyu mukoma wakaramba kuti nandiendi kwaSabhuku weukama wakabata mijambo wakuda kurova mukoma vanhu vakamusukumidza tikati auraiti akazoti oraiti bvazobatika bva taenda kwaSabhuku ikoko tasvika kwaSabhuku ikoko takabva kwaSabhuku tobva taenda kupi kwamvere Mandela akasara ari kuba rati zvaziva kuti sika nhasi chaichai iye akasara ari kuba nemurwere akachirwara mwana wamukoma ndokuti akabva atanga kutochinja chifungwa right zvadaro takasvika kwamvere Sabhuku akaenda mupurisa wake anonzi Chokono akapinza mashoko kuti vanhu vanyangondewa kuti takashaisha maoko vokwamvere vakati hatina kukwana madzibaba edu haapo tozokupai 1 week wanenge waita sei wanenge wadzoka shuwa takabuda mumba imomo tikaenda kumba tasvika kumba ndipo takataura Mandela akati ndakudzoka nemurwere wangu kumba kwangu
unogara kwamandeya pasi bhodha Mozambique vanhu vakaparara zvadaro zvakagara saka mumusha mamati wane dispute kuti umba iyi ndiyo yaita sei ndiyo yauraya saka takatanga kutokana pachezvedisiso right zvadarozvo vokwamberi vakaungana shoko rikauya kuti taungana mandeya akapindwa shoko kuzi mandeya uya mandeya akauya auya mandeya right tichipapo mandeya akati iwewe une zvinhu zvitatu pane zvinhu zvitatu zvekuti wakanzwa wakaura nekubata nekuona saka pazvinhu zvitatu izvo une chimwe chawakaita sei chawakaita ndipakabva ati ini ndakanzwa kuti nowachiti mukomba udiri right tataura taenda kwamvere kuya mukoma akamboramba kuda kuenda kwamvere tikati asa mandeya isi zvakanaka kuti tiende nemurwere wakudirwa uyu zvisina kuzwa baisi weguri nemhuri yekwamvere izwawo kuti ichizwawo saka imi chitaurai kuti ahake kuti mwana ataure zvakataura kupi kusamaka mandeya akaramba akati hazviiti ndakabata mweya wamufi ukama ukati aiwa saka tinoziva sei kuti isisi ndo zvakataura mandeya akati handitauriba saka takaenda kwamvere isi vanhu kwanyamponje vatasvika kwamvere madzibaba yanga mukicheni mamvere tasvika ikoko tapinda tada kuti mwana sabhunyanyeti nemupurisa wake right tasvika mukoma kazi chitaura mukoma kati hapana chekataura nekuti hapana zvingaita sei zvandinoziva right zvadarozvo vanhu vekwamvere vakati dzoka yenyu takadzoka kumba tadzoka kumba mandeya akati zvanzi chii mandeya akati kazi wazi waramba kutaura kazi waramba kutaura kazi oraiti inini mumba mako tabva tada paumba mukova pake saka mumwe yese mampotisi yange yazara paumba ipapo kazi ndakutora bakatwa iri iwe mhuri yako ichapera kana waramba kuita sei kutaura ndipo wana wake wakabva watanga kuchema kuti baba kamira watipedzisa iri shuwa kuti mandeya akatora bakatwa rake akadira mafuta zvakadira pabakatwa iroro akatora banga rake akaisa musimbi akarowera right isu tese mhuri takabva tachasvike pamba ipapo tataudochawo kuti paiswa bakati hatichasvika mukoma vagara ndipakabva takatochinja brain vapinda mumba vatora monaki vakatira mutoilet brain dzavo dzatanga kuita sei kutochinja zvadini ndipo vakabva ati achingota abva atanga kutopenga ipapo infact ndipo akabva azoti wazi ndazwa mandeya achiti tora chi enda udzupire banga 12 but brain dzake dzadzauta mwamuda kutopenga ndipo akadzupura banga 12 tatisazosvikipo bahwemuri yese ubva wangoita zvinhu zvawari papi wari kwamba ipapo atangomusiya wakaita sei akadaro after that pakapera about inanga 3 weeks manzeri mwana wamukoma uyu wakabva aita accident mutauni aita izakazofira kuparrenyati zvadii zvadavatadambudzika ipapo takachengeta mwana wedu asi apazvo takataura tagara mwana wamukoma uyu wabva taka kupenga ari kwarari abva ati inini ndakauraya 5 wana 6 right shoko bva rayakumbazi uyai kumukwarari autanga kuti sei waungana mumba mumu waungana kwarari ikoko nemazikuru ake kazi wakauraya wana wapi kazi kunoti kwawoka kune businessman urike iwe watotanga kutora mapurisa masedi ebva vaya kucentral ingoma vatopinda mota macho kwakuenda kwawoka kuyo masedi wasomutanga kutovhura chi mafiriji abusinessman ya kazi wakauraya kwabika iwe anombora kazi ndozvitaura chi mwana saka mwana yange toshamwari yabusinessman wacho sei kazi mapurisa vati ko bvafonera mapolice station emudhama 4 yaisiwa timbo hatina missing child yakaita sei yakaya kuripota kuno saka mwana yakuita sei brain dzake dzinoita dzekuda unotariswa wana ndipo tazofonera zipiro zvitatu zvinoita ti tanga yekudini ubva wamurapisa kuti wana rikoko zvapera vabva agara vatanga futi kuhwara mukomana kupenga futi achitaura nyaya chi yari chadiri ndipo mainino wake bvatanga kutora audio abva ataura vanhu vanoataurawo nekuti ashotikati vanhu vataura iwawo muaudio mo katikazvi achiti wazi ndini richadiri munhu achitaura zita rake chairo mwana aimwa ahwawa sikaidi baitomwa ahwawa tumarenja uto saka pakaya kumba uko vaita 2 kisari akaita mwedzi
tourism nochabudirwa futi semabudiro akaita kupi kuharare asi hapana chakaita sei chakaiti mwana akati ndautodzoka kubasa obva adzoka kubasa adzoka kubasa tikoti mwana akangorwara 2 weeks akangorwara 3 days mwana akazofuma akaita sei akafa kati ora 10 minutes of postmortem mwana sekuru achibva naye kupostmortem postmortem maziva abuda bata ayo matumbu anga asina chiropa matumbu akaita sei anga aboka boka right mwana abva aita sei bhawo yakumusha atamuchengeta topapatangira nyaya ipapo handiri kuona saka isu vatangaotinesa tikati todini woukama tikati hatiendei kwamuzvari tiona sio kwamuzvari tiri woukama tikati muzvari isata sei tatambudzika muzvari akati saka munondidini nenyaya yakati aiyo ndoti kwasawo mwana yakambotongwa ikatadzikana muzvari angamboripo muzvari chironda akaitongawo ikatadzikana saka takazoenda kuna muzvari awo taenda kuna vakati regai tibate mambo kati isina tokumbira kuti mukoma wacheneswe waende papi waenda kuri kuna mposanje tizoti ndizvo here nokuti tine mhuri yakawanda ingatopera tisasei tirikuona isi tisimadzibata kuti tigadzire kana iri mhosva yakati wachi kwamvere tigadzire nyaya ite sei ipere nokuti mhosva inoripa right asada akabva iye nyakufonga akabva ati inini ndichadira kuti ndichakuda kuti muzobhadhare munhu nemombe kwanyamukoti kunobva munhu nemombe kwamvere kunobva munhu nemombe asi wamwavo hapana chaunoita sei vanobhadhara zvakanaka izvo zviri pachena izvo saka ndipo takafambisa nyaya yekusvika tataura muzvare takasvika kuda muzvare tikamutaura muzvare bvaakufonerai imi mazoti vanhu vawaenzanisei muzvare ari kuwaenzanisa varotiwenzanisa tobva takaita futi noise isu hapana takataura saka ukataura noise wamwewo isu varakuti muzvara kuti no muchakamira wati fona yekupi chakamira wati wazi mambo wari kwazi uyai kuno kusungisa kuti takasungisa vanhu vekwamvera hatinosungisa vanhu vekwamvera asi kuti muzvare ndakati endai kwani kwamambo noti mambo wati kwazi nyaya ingauye kuno sure takauya kuno muzvare akati kwazi muendosvika miti takashasha maoko tikati aivazve hati takashasha maoko tinosvika tiiti vanhu vekwamvera vari kutiti tisu takauraya takauraya ichani nekuti pakutanga muna 2013 uyo anonzi munyarazvi aitamba nemwana uyu nemwana wakopa festival akataura kuti iwewe ndowakauraya baba wako baba wako ndiakauraya baba wako mukoma akataura mumusha kuti ndizvo kuzwa kwamvere tikati zvafamba sei takagara tobva tagara mushure macho pakazouya maCID akauya kubva kuharare auya maCID aya vakabva namukomawa maCID vatakambobvunza vakaita 1 week vari kubvunza zvaibvunza kusvika kuzosvika munyaya saka but muCID anga ine pepa ranga inaro rine mazita ataurwa iyo yaya mukoma ine anaonawo mazita acho basi ona mukoma wakaona chii mazita acho saka uyo akangopindura kumaCID zvinoita sei izvaiziwa saka maCID angava nani nasimaveri yakani maCID yani sasi hana maCID aigarawo kuti panext page uyo aigarawo ngepano kati wanga wari 2 wechidiki nomwe wati kurei kati wabvunzurudza hapana chakaita sei chakabuda asi maCID yakati pepa ratava naro ndarirasa mutoireti ndipo takazoblema mukoma isiri kuti kwemimi makazi nemaCID rasai mutoireti dai makaita sei dai makanyorera dai makamusilaurira ngoti ndarasa chakazokwanisa kutora phone number dzemuCID uyu nezita rake muCID anozi Penduka muCID iyoyo wakauya 2012 anozi Penduka asi phone number dzake dziripo zvairifefeta ndiyakuda sei yanoziva indakazodaidzwawo kuti pana nhu vari kuno asi inandisireona zvimari kuti inino ndaninguriwo bhizi nezvinoita sei nezvonongoita kuti mwiri irarame ndo chete zvatingaziva tokuti sabati haisi nyaya yeblinke but yanyaya yakuda kuti munosvike pachokwadi nakudiwa ichokwadi nyaya iyi inomboti chii because kana mambo vachiti nhasi wataura izvi makwana wataura izvi mangwana wataura izvi makwana wataura izvi
the only way how to meze munhu muripo zviro zvozofuwa chokwadi chokuda pachena handizvo panoona munhu vamwe mafungiro akasiyana newa yes alo ndosaka ndati ari kuuya saka mabasa kumirira saka hadi kubanza timirira shoti